Thank you for joining us. Welcome everybody. My name is Bishop Musa Kays. I'm back with another wonderful topic where we are going to be talking about marriage. So our topic might be the beauty of marriage. Let me take this opportunity to acknowledge Sister Mary and the team for this opportunity. Going to share because these are entertainment platforms. So ukaona patende kwa international platform kwa entertainment platform pata uruhusu ndio kunabatsira Mungu. I think tunafanya kwa applaud. So thank you so much Sister Mary and the team. I'm grateful. Ndokubira tungo na unaona faita ungoti kamtaraka yakauya kwa fruit ya marriage. So before I continue, I want you to know something. This is not a place for debate. This is a place for those who want to learn. If you want to learn, if you want to benefit something from marriage, then you are in the right place. If you are for debate, I think wariko wana itazuma debates ngambona wana Bishop Maponga waripano washika uronya tushitende ronyeshi. I think those ones they are good and wantu na asina wayacho yoyo yeku debate. But here is a place where we want to learn, all of us. Okay, so I want you to know something. Without using marriage is very, very, very perfect. Because akaita wacho ari perfect. Marriage he is the offer. Ndiye nyakutanga kutazvina kunaka kuti munhu agara ari ega. Saka tikaita curtain door yedu iya tikatanga kusanakirana zvikatanga kuvava zvedu ndo zvavava asi marriage iri right. Marriage is always sweet. The fact that your marriage is kufire sezvauno expecta doesn't mean kuti marriage is bad. Saka continue zvakare kana sound yangu isiri kuita zvakanaka you may let me know. Kana sound iri right unogona ngoisa kalove nekalike to confirm that our sound is okay. Last time I had a problem with sound zvakare. Saka kana sound yangu iri right unogona kuti the sound is fine. So that the forum there in this naka kuti maybe pane zvisiri correct. As Namai Lolo, the sound is a little ruffled. Man, like ruffled in Doji, ruffled, Kyunga, ruffled. The right shown this is ruffled. Too close to the mic. The candidate. I hope it's yeah. My own do second nation of the Rafford in the Chico, in the Nyanga that Agaraka is Rafford. All right. So, nothing better Gino Bata, Zakanyani my marriages. Last time they told about Sorope, sex, I spoke about men, Ujapa Wedu, Chiburechedu, Shiji, and Astaura. But nothing talk about my key points, and that I want to quote the rest of Zakawandi some marriages. The Lord time it was written one can only pano as a man. When you marry your wife, can only pomana Satwa Rora, Terra Ishijaya, can Uchi Aurora Zimai Mutzinza, Auna Urora Mzimai wenyu. Warora mdzimai wako asi mukadzi wenyu mukadzi wako kunyange ukanzi uri gotwere dzinza ndiwe ukupedzesera una zvakawanda zvaunonyanyoziva ukatoona warora usisiri mcheche hakuna munhu hakuna mcheche anorara nemukadzi ziva kuti wakura
ene mudzimai waroora mudzimai wako. What do I mean by that? It is your duty to protect your wife from your people. It is your duty to protect your wife from your people. Number 2, iwe mudzimai musikana kana ukanzori last born every time zvese waingoti sisi mama anti ziva kuti kana uchinge waroorwa mudzimai murume akuroora murume wako haasi murume wedzinza. You must protect your husband from your people. Tsano havagone kunetsa kuwasha kana vasina kutumwa newe. Iwewe ndiwe unogona kupa green light kuhama dzako to do what they want with your husband. Iwewe ndiwe unopa hama dzako a green light to do what they want with your wife. Bamanini vakazenge vabata maigukora vachiti maiguru ndokutsika makajaidzwa. Ndoda kuti uzive mukadzi uri pano, bamanini vavo vatumwa nemurume wako haagone kuwana masimba ekukuabhusa kana murume wako asina kuti akataura something about you chiri negative in the hearing of his young brother. Zvokuti young brother ari kufunga kuti ari kutoita mukoma favor, vari kukutadza, saka iye anogona ngokugadzirisa. Panoita kuti dzora volume show. So unofanira kuziva kuti hama dzako ishungu dzadzo kuda kuataka marriages. Ndakaona kuti hama dzine shungu dzekuti dai marriage yehama yanaka, even yake iye isiri right. Iye ndiye ane murume ane record yekuhura kudzinza kwenyu, but wako akahura unoona achimhanya kuuya kuzotora mabhegi kuda kuenda newe. Asi aine wake anoita the same thing but haana kutakura mabhegi. Saka as long as you still want your marriage to stand, make sure you have protected your partner from your people. Because your people vanetsika dzekuda kupota vachiputsa marriages. Hama dzedu dzinoda kuti makira type kuroorana nayo. Izvezvi munhu wauri naye hama dzako dzinogona kutobva kuti haaite. Amene kuti kusaita kwacho vakaziva sei kuti iwe unoitirwa nezvipi hauitirwe nezvipi. Saka dambudziko iroro rinogona kuyambukira vamumarriage kuti vanogona kuda kuramba vachitonga nekukuudzira zvekuita kumarriage kwako. Make sure kuti hama dzako hadzigone kutaura anything chiri stupid against your wife. Kana uchida kuti marriage yako isimbe, nditeerere mudzimai uri panapa, muteerera murume uri panapa, usatendere hama dzako kugosipa mudzimai wako zvinhu zvekuti vanoda kuti usamuudze. The moment you begin to entertain them pakutaura zvinhu zvine negative about your partner, wavapa go ahead yekutanga kutear in your marriage, because vaakuziva kuti vane zvimwe zvavanogona kutaura zvisingasvike kupartner yako. Kana uchida kuti marriage yako istende, make sure kuti une impression kuhama dzako kuti you and your husband, you and your wife are one. Vanhu vakazviziva izvozvo kuti iwe nemudzimai wako muri one, tumwe tumakuhwa tunopota tuchiuya turi unnecessary henga dzinimwe mvura yekugeza. Munhu kana auya ngazvisirega mvura yekugeza unless mudzimai wako ari interested in doing it. Ngazvive very clear izvozvo izvo. Make sure kuti wa protected your partner. Unless maybe uchamuda ukuda kutsvaga mavhoti vanhu vanokubatsira kurambana, yes you can, then engage them. Moita team up wenyu, moita chimaita chenyu. But as long as you still want your marriage to be intact, don't entertain foreigners to infiltrate your marriage. Foreigners anouya in the name of relatives. Dzinoita sekunge hama dziri kuda zvakanaka kwauri, but vamwe vacho vanotorwadziwa. Rega nditaure futi panapa ndakambozviudza madzimai. Unofanira kuziva kuti mumuri dzedu fanike kuri muAfrica kuroorwa iachievement, kwasiyana nedzimwe nyika dzekuti anozoita kufunga kuti do I want to get married or not, kana singadari. But kuno it's an achievement to get married. Saka iwe unogona kunge wakava married, dzimwe hama dzisina kuroorwa uri kudziexpose kuita sekunge idzo
adzina soro unodhonza wako ndounodhonza. Saka unogona kuluza murume wako, unogona kuluza mudzimai wako nekuda kwevanhu vanouya vaine mabad intention simply because ivo vanogona kunge vasina kupasa area idzodzo. Saka protect your partner in marriages. Right. Pana vanhu vakutaura zvandiri kufunga kuti zvichatibatsira sei masi navo. Ndapedza kuita apo ndadzisa microphone yangu. Right. Ndoda kuti utarisise kuti zvinhu zvaunonetsana nepartner yako, zvinhu zvimwe zvinogona kuramba zvichizviripita. So for example, rekaititangire varume, most of us men tine problem necommunication. We are not good communicators. Ndikabuda pano ndikaenda kubasa, ndinenge ndichinoita zvandafambira ikoko, handinenge kunofunga mukadzi ndiri kubasa. Zvekuti ukaona murume anofona once in a while ari kubasa achiti, hi babe, I'm just checking on you. Makorokoto imukudiwa. Batisisa murume iye kona asokutamba naye. Inini nditori mumwe wevazhinji vasiri good communicators. We rarely communicate well. And kazhinji kacho tinouraya the romantic part of it. Kuti mukadzi anogona kufonawo zvakachidawo kudemwedzeka pamume wake. Hi baby, how are you? Hey baby, zvese wasarapo here kumba ndasarapo. Okay, saka watichi. No, I don't bother anything. I'm just checking on you. Or you are just checking on me. Oh, okay, go back to them. Because this guy, I said, many men, when a woman calls, we want to know what they want to say. Especially in a relationship, I'm not sure. They want to have phone unless I need something to do. Ona phone bego kumba ameno spanera ya koshi wiwe kunzipa mingi atere nayo. Ipu mingi chatuna ningaruya kumba iko kumupe mari yakati. Dozo kaizvo. But they are good communicators, most of them. They love communicating with their husbands, sweet talking, blah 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 blah. Zvekuti mudzimai anogona kupedzisa avabhita kuti murume wangu haana rudo because communicate also zvandoita. Saka ndoda kuti nhasi tigadzirise some of these issues kana uchida kudzigadzirika. Taunogona kubatsirikana chichi kutanga ndechikuti unofanira kuziva kuti pane zvinhu zvinogona kuchinjika pamunhu wako, poita zvinhu zvisingagone kuchinjika pamunhu wako. Zvisingagone kuchinjika as long as zvisiri too much toxic to your marriage. Kumbira nyasha kuna Mwari kuti ugone kurarama nazvo. For example, ndinogona kutoenda kunobuda pamutare nguva dzebasa, totoenda neshamwari tosvika ikoko totogona kutotora mapotatoes ndatotumudzira pakudzoka, ndotosvika panapa popo kono potatoes akanaka kudai kuti ndatombopinda pamutare mapiripirisa ndazodzoka izvezvi pamutare kuti mukutaura kuti mabva kuno kwanhari kuenda pamutare musina kududza kuenda pamutare. Iwe zvati zvima 2 minutes wakuto ma 2 minutes kuenda pamutare kuda 2 minutes here. Kuti unoshoka mastarta motikari mutaundi mukadarika ruwa, mukadarika marondera uyo, mukaenda kumacheki uko, mukadarika headlands, mukabata rusape, mukabuda rusape uyo unobuda pamutare musina kupaura. What's wrong with you? And I'm like, pamutare kune basa ri, nangasinganorara ikoko, nangatisinganofuerera ikoko. It was just one of those things. A woman expects you to communicate with the woman. Pasina zvino zvawatadza kungoenda ikoko nekudzona the very day usina kuzvitaura inyaya. Wagara mapodzana wati sorry. Remozono zonda zvisese. Anantopa chekutu maimanja basanga chekutu maenda futu chekutu. Ibi system munenge muchigona notsvage kunwa munoenda musina nutsi. Chiri kuitika pana murume wako agara ari poor when it comes to communication. No matter how much you try to chastise him,
the temptation such chastisement here. No matter how much you are trying to chastise him, so acharamba alimuno are poor when it comes to communication. So what do? Unotanga kuadjust manje iwewe ku area hiyo communication. Wotanga ku understand that munhu wako ukaona sima communicate zveo tana rudo agarawo akadhaka when it comes to issues of communication. Zoreka kuwa mtoro kwa uri. But you can choose also kuti audi peace life yako zvokuti every day akasiko naMwari mucharamba muchipopotedzana nyaya yecommunication. The other thing, your wife, madzimai mazhinji, they don't want people pamba. Now why? Because madzimai anoziva something kuti vanhu vakawanda pamba. Ndipo panobuda tunyanya ndazonimwa machipisi vazobika ndazona chigwera wamwana maswiti wamwana anapiwa saka chavanonyanyoshinga ndikuti dai vanhu vauya vachidzokera kudzimba dzavo tosara tichitumba napa kuitira kuavhoida pamurume. So iwewe unogona kutanga kuda kumudzidzisa munhu. You have to understand people. You know, people are different. You know, you have to accept people. You know, ndagara ndi munhu akada vanhu and all that. Yes, it's very true. But uchaona kuti once in a while or occasionally mucharamba muchiclasha over relatives dagarisa vatauya pamba. So chicha unofana kuita iwo murume usarambe uchimpoza vanhu paari. Chitangawo kumuaccommodate kuzivawo kuti izvi ane weakness, haana capacity yekutakura zvese, ane zvimwewo zvaari weak, ogona kumuaccepta ari zvaari. Eya haana capacity yekugamuchira vanhu kudaro steri. But auonewo here kuti anogona kubika, auone here kuti anokunamatira, auone here kuti anopa chaiko. Pana vanhu kuti haade vanhu around, but iye wacho she's a giver. She's a very beautiful wife. Her heart is very pure. But zvekuti abike chipotombamba every day haazvikwanise. Why don't you accept kuti area iyi ndazama kuda kumuchinja, haana kuchinja. But I want my marriage to work. What do I do? Ndokumbirawo nyasha kuna Mwari kugona kuaccepta munhu wangu sezvaari muarea iyoyo. Hakusi kuurawo zvimwe zvekuti haasi sociable nevanhu as you are. Why don't you understand that that's what she is? Saka dzimweni dzenguva kune ma-issues amunofana kuona anameka in marriage kuti this situation uyu haachinje, I need to adjust myself and accept it ndozvaari. Kune vamwe madzimai kuti mudzimai akanaka akakuwaridzira mubhedha unoda kurara kunenge ari masikati, but haagone kunyatsobika zvaunoda. Wongozama kumutsvagira marecipe wongodi zvimwe zvatotengo charutsa, imwe tengo yapoison yabika. Akabika so kamubikisa matemba anombomafraya zvakanaka pyo anhuya imba yese zvakapano tinodya zvisingaiti. Unozona abata 20 lita chigubu muto zara mpoto yese matemba anga achabhaguta anga achamuka. Hagona kubika. Chii chawoita? Ungarambira mukadzi kuti hagona kubika, zvimwe zvisazvikona. Chii chaunoita? Unomukomplimenta muarea iyoyo yekuti haasi kugona kubika, but aine zvimwe zvaakanakira. Dambudziko rimwe rakaita rakazokonzeresa kuti tipinde mumaseries of divorces. Inhawe yekuti takarasa munhu nepamusana pe1 chinhu maybe chaasiri good at, but aine dozens of other good things that you are now failing to notice simply because anenge weakness irikukubowa. I know kuti wakada mukadzi iyeyo, I know kuti wakada murume iyeyo. The fact that you deserted other men and chose him, I know that there is an element of goodness in him which you saw. Iwo murume kubva pano nepride yese yauinayo, kubva kuno kudanzara pane kunorora nepride yese nekusada munzaro wakagona kunopfunya chisero ukaitiswa zvipi ukanzi mukwasha ngaavhiye mbudzi usingagone ukatraya kuti mzviri kuri kunyangira mwanasikana chete. It means you saw something good in your wife.
But dambudziko nderekuti wakatendera mamwe maproblems, mamwe weaknesses ari maari to get you out of the way. Wakataka kufunga kuti mukadzi wako akashata simply because ane imwe area maybe yauri kushumira kuti dai achinja, ndokubva atadza kuchinja kuarea iyo. I want to tell you something. Ndoda kuti uzive iwewe kuti mumarriage mako mune zvinhu zvaunoita zvinopuwa mumwe wako zvasaka kuuza, and anotya kukuofenda. Unogona kusingazvizive right now iwewe kuti unonohwa mukana. Une rimwe gumba zaza rinobuda mukana mako raasaka kuudza. Fancy music yakanyanyisa. Okay. Let me do this. Right. Kune zvimwe zvinhu zvaukuita zvokuti mumwe wako anotobwekana nazvo but ane kaendurance kaanako newe. By the same token, iwewe une zvimwe zvinhu zvaunofanira kuendure about your partner. Tikatora partner yako tikaisa kuseri tikaibvunza about you, akatitendera kuti tikuudze, unogona kushoreka nezvimwe zvinhu zvaunoita zvinomuirritata but akagona kuzvibata simply because ane zvinhu zvakawanda zvaakaona zvakanakira life yako. So I want you to be able to accommodate each other. Muma weaknesses edu atiri kutadza kukunda overnight. Zvinhu zvacho zvinogona kuzopera even after 15, 10, 20 years into marriage. Ndokwanozopeka kuona zvinhu zvezvi zvasisipo zvikuva mumwe achinja. Some of the things wakaendure. So learn to make sure kuti une zvimwe zvinhu zvawakaaccommodate about the other partner. Right. The other thing, money. Mari. Nyaya iyi yemari inonetsa mumarriages, especially when it comes to now dzekuasista hama neshamwari. Ndoda kuti uzive kuti iwewe kana uri murume uchipinda mumarriage wakapindira nekuti hazvina kunaka kuti munhu agare ari ega, naizvozvo Mwari wakakuitira mubatsiri akakukwanira, which means the moment yawakapinda mumarriage wakaprova kuti unoida mubatsiri. Saka kana uchiunza mukadzi pamba uri kuunza a helper. Don't neglect the helper. Kune zvimwe zvinhu zvekuti mukadzi achisvika pamusha unofanira kuhanda over certain things. Dzimweni dzenguva vakadzi vanozonzi vanhu vakaipa, not because vakaipa. Vakadzi vakakuipa. Listen to me. Madzimai mangori nemweya wekuda kusumwa chete. They are interested nekuda kusumwa. Ukasamusuma anogona kuita semunhu akaipa, semunhu anovenga vanhu kana hama dzako. But dambudziko renyu nderekuti wakabva kumba kwenyu ukaroora, but une kasystem kekuda kukontinya uchiita the same thing. Sisi vako uchiri ndova chiri kuchengeta mari yako, ndova anoita zvimagroceries, ndova anoita ABCD. Amai vako unovapa mari yezvakati iwewe. Mudzimai wako auya worega hand over the responsibility to your wife. Vanhu vari vacharamba vachibypassa mudzimai wako vachiuya kwauri iwewe ndiwe hama yavo, and havatadze pakuita izvozvo. It is your duty as the man to then tell your relatives that if they want anything, they must go via your wife. The moment yamunotanga kuita mega madeals background, mudzimai wako asingazvizivi, unopedzisira wakuzvivenga, wopedzisira wakufunga kuti anonyima, nyamba chaari kuda kuva involved mulife yako, ndandozvawakamuunzira kunzvimbo chete. Saka anogona kutaura kuti mune shori makapanana mari nehanzvadzi dzako kana nehama dzako,
inini musina kutuudza. Iwe unogona kufunga kuti ari kuti wanga usingafaniri kuhamba. No, ari kuedza kukotora bedzi kuti let's be a family. Vanhu ngavazive kokuenda. Something if you are a woman, maybe unogona kuti pana kutori financial step une tunhu twako. Hama dzako dzinotoziva kuti sisi vedu vari kuUK. Kana tachira chakati vanotipa. Make sure kuti kana waroorwa anyone ari kudzinza rekwako akada chinhu, even murume wako aine mari shoma than you or aine yakawanda, they must go via your husband. Vanhu ngavasafunga kuti vanogona kuuya neruseri vachiwana tunhu so outside the knowledge of your wife or outside the knowledge of your husband, because when that is entertained they will carry a mentality yokuti partner yako iwo inonyima. Saka that's why uchivaitira zvinhu kubackground already waisagonye marriage. Saka make sure kuti kana maroorana sikana naakomana machinjana hama dzemurume dzakuonekwa namai, hama dzemukadzi dzakuonekwa nababa, chinjanai. Mukangoita individualism mukuita zvinhu, muchaona kuti marriage yenyu ichatanga kutsemuka, ichatanga kukreka. As long as you want it to work, as long as you want your marriage to work, make sure that you don't entertain secret when it pertains to money. Make sure that there is transparency. Saka dzimweni dzenguva iwewe fanike isusu nechirume, we are good at silencing mukadzi. Iwe shamari une chakushaya panayo musora sikugadzirisa renda subhadhara chikafu kutenga ukwanewo kana uchida zvepanapa ita zvepanapa manenda ore iwe hana kukupa mari urwadza kuti ndapasiswa kumari achanyarara but waisa ronda richakunetsa mumhuno mangu. Achanyarara panyaya yemari but you will pay the same issue in other areas. Anenge anokubatira. Unozoona mudzimai wako are emotional in other avenues, in other areas. Dzaungosinga expect kuti are emotional. And you will not understand kuti emotion yake iri kubva pakuti you are wakamumbuyikidza kuarea dzemari. Unogona kutanga kuisirwa sauti yakawanda daily 1 week. Uchiti ukati sauti yondoti idyai makanyarara murume mukuru ndakuda kutonga zvekumapoto. Achizara kuisira madara ndipamusana kuti iwewe haugone kumuteererawo kana achinge ataura. Saka make sure kuti you hand over. Zvinofanira zviitwa nemudzimai. Let you run the house. Iwewo mudzimai zvaurikuzati baba unofanira kurana izvi, let him. Okay. Kwanzi nafunga ibhongo kashoma hama dzemukadzi kukumbira mari pane dzemurume. Dzemurume dzenge dzichinyara kuenda vaya mukadzi nekuti zvimwe zvinenge zvichidiwa zvinenge zvisina sense. That is very true. Urikuona chinoitika chinozoita kuti madzimai avengwe. Rega ndudze madzimai isusu nababa. Chinozoita kuti madzimai ako avengwe iorder. Unozoona kuti kana munhu ari bachura, munhu asvika pamba anobika zvaanoda, anoita zvaafunga. Anogona kutora shuga oita korota. Kune vasingaizive kutora shuga oisa mumvura kubvunwa ezvo wobva wanwa. Unogona kuita korota ugona zvaunoda. Chingwa chinonamwa majarina side kukweswa jemu chonamwa pakati pasaidi apa panenge ngeni zvinonzi zviye zvamushe izvizvi. Poroni nezvi zvese zvinogona kuitika panguva imwe chete, but mudzimai akauya akwanise kutarisa disorder akaisiya yakadaro. Chachaita achati vanhu ngavave netimetable kwayo yekuti munhu aufunga kuti ukangoona muvhi wandapera wautomhanya kuti ndikutokonzara autotora mukaka ausumuti kungotora kahu anwa mukaka dumbunga adzokera akuona TV. When the wife comes ane zvino zvinhu zvaatatanga kuti no, this can't. Kwanzi na elda kamsora shwa kana kutora fanta kudairota mazo kuda kunzwa zvinonaka zvisvika papi
Mukadzi akauya cannot behold such nonsense and keep quiet. Ukaona mukadzi achita keep quiet achiona nonsense, she's the wrong person. Because akatouya kuzobatsira, saka dzimweni dzenguva kubatsira kwomukadzi kuuya kuzoisa order pasina order. And the people will hate you for that. Hakuna munhu anofanira kukumbira mari yedoro iwewe kuti ndoda kumwa wawa saka ndipo mari. Mari yedoro haikumbiriwe. Enda unopiwa mari neakakudzidzisa kumwa. Mari yefoja haikumbiriwe. Enda unoputidzana neakakudzidzisa kuita foja. Saka mukadzi wakataura kuti mukupa vanhu mari yedoro, isu tisina kubaka sendo. Azviti mari haisizobuda panapa. Iwewe manje vanhu vaya vakataka kuinfiltrate because waka-allow people to go behind your back vachitaura against your wife. Uchatanga kuteera vakukudza kuti dzimba yako haite, ndakauya panapa ndichida chikafu, ndakanyimwa zvinhu ngavajeka zvinopera and all that, but inini ane nzara, and you are furious because it's your relative. The next thing, you begin to attack your partner and your marriage already is sick. Saka dzidza kumeka sure kuti mudzimai wako wamutendera kuisa order. Listen to me. Musi unotanga kuiswa order nemudzimai wako mulife yako, mune vanhu vachafrustratewa nazvo. No matter how good your wife is, as long as she's coming to challenge in a disorder in life mako, hama dzake dzimwe neshamwari dzake dzichakuvenga. Iwo murume ziva izvozvo kuti mudzimai wako zvaarikuita, it's good for your future. It's good for the house. It's no longer a playground. This is now a home. Inofana kurespectwa nokuti yana amai. Shoma dzakudaidzika uye ndemberosoiti pambete kiji. Mudzimai wako akutendere zvaanoti naye nikukona Gibson. Amusingati mungikini musakarora. Inda muchitambira pambete zvakadaro so. Aiwa ndaende munogara kudining. Hai pambete pacho ndaita sekunda ndaadayira pambete pacho. Pane zvanaira pambete. Aiwa atambe tichidaro vakomana. Endai kudining. BP yake ta unofanira kutambira pambete. Atonzwa kuti chimukadzi ichi chine dzungu sereka accept shama dzemunhu. Mubhedha ngaukosheswe. Ndo headquarters yemarriage. Pasi pekuchambira. Saka I think it leads me to the next point. Murume gamuchira mubatsiri, gamuchira kubatsirwa. Even mukadzi wako asingazve zvemagadgets. Usangomhanya kuoya neTV kuti ndaiyazi TV yakanaka, enda naye umubvunze kuti uda ipi, woti iyo achinongedza chieko Chinese, umudza kuti no iyo haina graphics kwao. Come, I want to show you something baby. What about this one? Inoona sure. Saka toita sekutora iyo here kana kuti uchida chako. Aiwa, ngatitora iyo. Izvozvo chete mudzimai wako is okay. Waenda naye ukanomeka decision in your presence. Iye asiameka decision because haazvizivi, but inclusivity iyo yekuti wamuincluda kuita zvinhu zvako, anofila worthy kuti akauya kuzobatsira munhu ari kuda kubatsirika. The other thing, do not confront your wife in the presence of your relative. Mudzimai wako, okay, let me clarify on this one. Ndandipapasa kwamanya ndakuda kupfumbatisa vhura ruoko rwako unyatsochipfumbata naye. No matter uri kuda kubatsira munhu sei kana kukorekta munhu sei, ukazviita in the presence of people, instead yekuona kubatsirika, anoona iri attack. Saka munhu akaona kuti ari kuatakwa, anopinda mu defensive mode, anoresista whatever you are saying, whether chiri good, whether chiri bad. Ndopaye paunozofunga kuti hatsurike. Iwo utsurike, I try by all means to help you, but you don't understand. Inhawu yekuti wazvitaurira panzvimbo inoita sekunge uda kuudza vanhu kuti honai ndakaroora benzi. Ndoda kuti uzive kuti ukada kuratidza vanhu kuti mukadzi wako haana musoro unodhonza kana mukadzi wako hafunge by commenting zviri funny pane vanhu, you are just exposing yourself. You are a true reflection of your wife. Kana uchida kuona kuti murume
ane hunhu kandi murume anokosha sei tarisa mudzimai waakaroora. Zvakaita mudzimai wake ndo reflection yemurume, because mukadzi wakabva pamurume, ende mukadzi tisina kutaura zvaana mbabvu yangu zvana chii, akasarudzwa nemurume, saka ndo choice yake iyoyi. Saka ukaona uchinyadzisa mukadzi wako pavanhu kuti haana pfungwa, in other words uri kubuda pachena kuti iwewe hauna pfungwa, ndandiwo unochuza zvinhu zvisina pfungwa. Saka there is nothing chine musoro, hapana zvinobonakidza kuti uyananure mudzimai wako pamberi pevanhu kuti zviite sekunzi hajairiwe mukadzi kuti anomuziva akanonzisikiso pano iwe blazi aite kudzungaira hakusi kukwana ikoko. Ndosaka uchiona kuti mai havatsure mwana pane vaenzi, vanomupa ziso rekuti vachaenda uri kufarisa, I'll deal with you later. Munhu atsurirwe pane vaenzi, momba ikorere pamaketi. Saka ukatoona mukadzi wako a-exercise stupidity in the presence of people, it's not the time for rebuke. Wagara wakatotadza kare kumurebuka. Ndosaka uchiona akuto misbehavior, vanhu vapo kudai so. Itomirira second round, izvezvi wanyura. To women, ndakuda kutombo kuundura yananga Betha sabotage them, they are COVID. I'm coming back to you women. Ndakamboita imwe program Pastor FM yananga ndakati never push the boundary line. Pane scripture inoti usapusha boundary yakaiswa namadzibaba. Saka inini ndinoda kuti kubatsire something, never push a boundary. Ndoda kuti uzive kuti murume ega ega kana akavhengaira sei, murume haarege kunotisa kana kupika paadisrespect. Varume vane ego zvekuti iwe unogona kuitaurira muzasi uchiitira mumadimikira so anoinzwa. Ukaona asina kukukonfranta usafunga kuti haana kuibata, angozviudzwa kuti kunyarara kunokunda zvese, but akatsama. Madzimai anogona aneka system kekuti vanogona kuya kucounseling so agotaura zvinhu about husband ozangarese nemurume, agotaura zvinhu zvokuti murume wake anomutarisa sokuti mukadzi uyu, but ukazviteera zvinhu izvozvo zvakanaka sereke, but anenge achiexposa murume wake, and murume wacho anozviona kuti ndinoexposa. Saka unogona kutonga nyaya yekuti unochiti murume achiti haakana nandikoduka zvakadaiso, hai no she disrespects me, unoti nai bishop ndamudisrespecta papa pane panambotaura zvisizvo. Macho muzvirizvo zvacho izvozvo murume wako anozvinzwa kuti adisrespect. Murume wako iwewe akataura kakomenti kekuda kuratidza kukuita stupid pavanhu, even muchitanga musitting, vanhu vese vanogona kuseka kunze kweiwewo muridzi wako, unozvinzwa kuti ikamerika a funny comment but ndafamba. Vanhu vanotozoshamisa ere vanogona kufunga kuti iwewe munhu anotaurisa. Tiye mukadzi wacho haana sense of humor. Nyamba murume wako ari kuziva pekukubatira. Marriage inotidakidza. Right. Pandaupedza napo, rekanibona ndafamba sei. Handidi kuramba nditaurisa napo. Because zvinosorerwa. Okay, ndasaura 20 minutes pana. Okay. Ndoda kuti uzive kuti it's not good for you to push boundaries. Kana taura pamusoro penyaya yemaboundaries. Kunyanya kumadzimai. Rekanitanga nemadzimai ndozopesa nguva nababa vandogara ndakaundura stereka. But rekanitanga nemadzimai. Ndoda kuti uzive kuti ma-conflicts, kana ukatsama sei kune zvimwe zvinhu zvaunofanira kuzvirambidza kutaura. No matter how angry you are, don't push boundaries. Kune ma-boundaries. Mumarriage unofanira kuziva boundary rako. Whether uri murume, whether uri mudzimai, unotozviziva what makes your partner mad. Ndakambozvitaura kuti I don't understand kuti vanhu
Swika 20 years in marriage. Vachiri kuburana. It means msovenya itonze mushe as a couple. Ndakana muchiri kurovana at 20 years in marriage. Muchadzidzana rini. Nda makarovana 2 years into marriage. Nepamusana pekuti umwe akaenderera achitaura akatanga kusasa bwada kusvika umwe asvotwa akasimudza chinhu akarova mumwe wake. Handitira? Ndobva mazorovana futi. Zvokutoti izvezvi muri kungorovana kana manetsana. Uri kundiudza kuti nanhasi hausati wadzidza kuti kana murume wako asvika apa ukamunzwa akukakamira, it means ane hasha haachateerera. Pane level inosvika munhu yekuti unonyatsoona kuti now ndacross a boundary, haacharizina ane hasha. Why do you continue speaking? Sei usati wadzidza kuti kana zvakasvika apa, okay, ndikaona akudai, so it means I have to keep quiet. This conversation is gone out of your head. Ukaona murume wako ukaona akukakama, ausatoonera kuti pese paanokakama ndopa dzinodambuka, wadii kuchinyarara. Unoramba uchipusha kusvikira marwa. Sezvamakamboita last year. Amusoro kuti inini ndisina kukwana. Maifanange makuzivana kuti mukadzi wangu ndikamusvitsa apa, it means haacharizina. Saka conversation cannot continue. Unozviziva here kuti argument ikakontinue munogona kusvika pakuti hakusisina ari kuda kuunderstanda umwe. Munhu wese akuda kunzwiwa. Zvokuti paakuteerera haachateerera kuti anzwisise, akuteerera kuti adaire. Ukazviona masvika ipapo, chimirai argument. Kwasvika conversation yenyange chaita hakuna zvazvichabatsira, it means maakutongo damage marriage. Rekanidzike munyaya yeboundary. Kana usisade munhu pajeni yamafamba murelationship yenyu iwe musikana iwe, maybe ndiye aikurukisa, ndiye aikuitisa zvose, everything, and then une zvimwe zvawaona kuti kunyange ari ainyakurukisa nyakuita seka zvekuti tikontinue murelationship yazviite. I would rather end this relationship. Don't push boundaries. Kana waenda a relationship nemunhu, kana zvichitobvira kumubloke, especially when you have moved on. System yenyu imimi yekuda kuita kakuda kuonekwa kuti makamova on. Uchiisa mapicture nemumwe wako munyowani apa pamwane 6-pack, isi sana bishop kuti nema 1-pack ka mimba inenge ruku wane munhu wako 6-pack. Kune vamwe vanhu vasingagone kuhandla pressure, anogona kureacta. Number 1, akakukuvadzira relationship yako kana kuti akakukuvadza. Isusu tinozodhila nemunhu tichiti akuvadza munhu, but iwo wacho unenge wakuvara. Don't cross boundaries. Kana uchiziva kuti munhu wako ari unreasonable, haarizine chaizvo, dzidza kuda stay away. Rana marelationships ako privately, especially kana uchangobva pakusiyana nemunhu. Usazvishandise as a way to display to move on. There are people who do not accept kusiwa so easily. They may harm themselves, they may harm you, they may harm your new partner. So I need to know to push a boundary. Zvirinani kuti unonoke kunyora pa Facebook kuti married kana kuti engaged. Taura zvako fefu. Otili ama boundary aya aite. Many people have suffered because of this, what I'm saying. Ukaona wanetsana nemurume wako zvinosvika papi, whether muri kunetsana mwana, usafe wakakrosa boundary rekutaura kuti murume wacho kana kumudza murume kuti unozvara here and unoita basa rekutunda maporridge, unozvara, ini ndinoziva baba womwana, siya mwana wangu, unenge wachirebesa,
no matter wakatsama sei, inini ndinokuudza kuti chareba kana chadaro. Don't push boundaries. Wana zvimwe zvekuargue nazvo. Usaudze munhu kuti mwana hasi wake. Even asiri wake zvimasho wafunga kuti ari kandichirura azvitaurwe chidaro. Unofa. Unogona kukonzeresa a lot of things. Varume avade kuudzwa izvozvo. Unenge watemba necharacter yemunhu zvikupfuuridza. Unogona chiwe unekadora. Varume avade kuzviitwa izvozvo izvo. Unenge wanyanya kuchirebeza. Unenge wacrossa boundary. I-provocation inogona kukonzera a retaliation inogona kuaffecta life yako kana life yemunhu wokuita move on with. Kana mwana asiri wake wafunga kuti wada kureurura azvireurwe zvichidaro, une vanhu vaunoendera vanotonomuunganidza zvipangoitwa a meeting, wotaura ipapo paanokwanisa kudzorwa matempers down. Haungopfura muromo chiti mwana asi wako, mwana wanga achichengetera nekuriritira for the past 2-3 years. Imhosva here bishop kuramba munhu waunona kuti abatsire kuramba munhu haisi mhosva shakarano ngaarambwe as long munhu akadzungaira. Why do you keep useless people in your life? But ndiri kuti inini pakudangana kwenyu paipai unofanira kugara waona kuti munhu uyu ane matempers akaita sei. Maybe pamwe waitoabuse physically chaiyo relationship yacho. Saka when you are now moving on, move on silently. Don't do things zvinoita sekunge uri kuprovoka kana kuti uri kuita sekunge uri kuda kumushainira kuti wamove on. Ndozvandikuedza kutaura panapa. Because kune vamwe vanhu vokuti vakazviona vanoita come after chacho chavanacho ichocho. They destroy your relationship. Number one. Number two, they may destroy your reputation. So it's not worth it. Wakambozviona here mamovie haya kuti kune mamwe mamovie ekuti anzani Van Damme kunyange ashirova sei unyatsoona ari kuva vanhu vese. Pane vaanonzwa vamwe vachimhanga chiti unoona achiti kwate nemadziri kuwanda so odarika vapedza obva aenda. Chii chikuitika? Chaari kuziva ndekuti this is an unnecessary fight. Ndine zvimwe zvekudhila nazvo. Ndine munhu wokurescue abduct cop. Ava vana basa I can avoid them. It's not every battle that comes your way which you must fight. Others you must avoid. So that there are people vanomanejwa zvokuti akaita zvinhu instead yekuda kuzvidemonstrata kuti I can move on. Problem yedu ndeyekuti when we break up we trying to heal by trying to show our last partner that I can move on. But others are not good at giving up. They follow you and they destroy. So if you really care about your new relationship, protect and hide it. Ngazoudzwa nevamwe kuti mukomana wanai aiwa akapenga wasingatozivi ndeupi waibhozwa wakabloka haasi kutombonevheri mastatus ako. That person belongs to your past. Let them remain there. It's good for you. Ndoononzi kusa break a boundary. Pane zvimwe zvinhu zvausingafaniri nokutaura. Inini varume unoita kana kune chimwe chinhu chaunofanira kuziva. Kana unofanira kuziva. Mudzimai wako may not be too offended kuti wachita unehe, but ngaafanira kusazviona, ngaasafanira kuzviziva. Mudzimai ukamuchitira pamberi pake, it's a sign yekuti uri kumudisrespecta, hausi kumutora as a woman enough. Uri kubreak a boundary. You are tempering newomanhood yake. Kune vamwe varume vokuti anotozikana kuti ane girlfriend yakati yaanodanana naye. Rekanikuudze kana une girlfriend inozikana nemudzimai wako izvezvi asi muchiri kudanana, ndakuudza kuti uri kuchirebeso. You are breaking a boundary. Waenderera. Madzibaba edu anga ari mahuri kuti go, but madzibaba edu aingoti kana girlfriend yangozikana namai kumba yatorambwa haifanira kutozikana. Kungozikana kwayo it means it's game over. Munhu iye akutosiyiwa kutonzi mudzimai wangu akuzviziva zvichaita.
But ukaona uine hure rinogona kubata foni uchifonera dzimai vako kuvadadira wachirebesa. Wadirei kukonzeresa mwanasikana wavanhu kuti aite zvinhu life yako zvaanga asingafani kuzviita. Hinda wamuita kuti akudyise zvinhu zvisingadyiwe achiitira kuti udzoke mumuraini simply because uri kuchirebesa. There are things you must cease doing as long as your wife has discovered. Am I saying why? Don't hura. But kune nhiri dziri panapa dzinohura. Usachirebese zvokuti mudzimai wako anotoziva kuti izvezvi zvasitori pano atori kunzenza yake yekubudiriro. Atatu kutsvaga akutozondokaona uri wachirebesa. Listen to me. Ukaona mudzimai wako achiri kukubvunza kuti uri kupi, warara kupi, unani, wangosvara nani, kwatiri isusu varume ndokushushuwaniti, but in reality according to women that's love. So ukataka kumuudza kuti ndarara kwandoda ndiwani, kuda zvitano unondibvunza kwandorara and all sorts of things. Ukazomona nyarara unogona kufara uchiti apinda mumuforo manje nyamba ndiwo wabuda mumuforo. Ukaona mudzimai anyarara asingachakubvunzi kwauri nezvauri kuita akuramba, varume sangabva pano inzwai vakadzi vakaipa tu. Vakadzi wese my love my likes ndimbokufungurai panapo zvandichakufungurai zvichakubatsira zvichabatsira varume kudzikama. Vakadzi mukadzi ane a heart which is so deep. Mukadzi anogona kukuramba ita decision kuti ushu kubva nhasi murume wangu. Akuramba aende kumba kwawo. Ukada sex haarambe. Ukatande kumusha haarambe, but anenge asikachadana nenewe. Ndo pai paanozosvika pakuvhurira makumbo mumwe. Chikonzero. Mudzimai can divorce you for 3 years. Zvikutozosvika pakudzokerana newe usingazvizivi kuti wamborambiwa kana kuti zvikuzokuramba eventually. Isusu varume it's easy kuvhurira zipi kamukadzi ndotorara nako ndotonakirwa ndoita kumba ndotosvika ndoda mukadzi wangu. Vakadzi vazhinji havazvikwanisa izvozvo zvekuvhurira makumbo. Varume 2 varume 3 at a time. As long as mahari achiri kupeposa kuti ndakaroorwa. But akakuramba zvakutaura zvekuti wanga uchimufimbira uchita magirlfriends achizviona uchimusvota. Anosvika paanokuramba but ari mumarriage but achitya vanhu kuti vanozonzi akaramba murume kana kuti asina kumwe kokuenda. Anogona kuregister mumusoro make kuti I am not married. Saka akamiswa nomumwe murume anocheuka. Iwe uchifunga kuti akapinda mumuforo nyamba iwo ndiwo akuchipinda mumuforo. Unohurirwa pamba nawo vanhu ava ukasadzikama. Nakuti ndikubatsiriwa. Vanokuvhiringa. Unodouble crosswa nagarden boy iwe uine sutu. Nevandivava. Anongozviudza kuti it's fine. Chichikuitika wakachirebesa. Wakaita zvinhu zvokuti kukuda kwese pese kanokuda kese wakakauraya wakakatsonda kusvikira asisina kana chekuadhimaya pauri. Akati it's okay ndinogara panapa. Ndikaite semurume wangu ndiereda ndimai waruwadza but ndichaurura na-keyboard player. Mpana anidza keyboard yoyo yochida kumhoresa dzimai wangu musara Jesu, this is a very beautiful woman. Iye ataura kuti mudzimai wenyu andifemera mugodzi zuro. Achitaura kuti ndimurona achitaura ini. Unoreruka murumwa if you do not know how to handle your wife. Your wife is your responsibility. Unoona todzana kuti ndo vadzimai vangu iye achingomira achina dzimai vangu ndiani patangoti tafara nekukuzivai. Next time I'm going to bring a different topic, but for now I want to leave room
maybe 10 minutes for questions. If you've got a question concerning what I was talking about, just post it, and I can respond quickly. Can William Fonso? Can William Fonso? Fonso ako. And kana mwenye mama areas about ndizobata, just let me know. Ndozobata meshatso. If there is any other topic, kana pasina mvunzo, it's a sign ukuthi ndasakura ndikasunza naye. Okay, let me write my number. Plus 263 773 115 025. Let me just save it here. Spray 773 115 025. Tine group rinoparidza zvakare kunyange couples relationships, Bronze Champions. You can also get in touch through that number. Can also get a WhatsApp group where we teach about marriages and other issues that are spiritual. So next week, I'm coming, ladies. I'm coming to talk to you, ladies, about witchcraft. Mukutorerwa kunoitwa vanhu varume vavo, witchcraft. Vanhu vakunoona, I remember there is a day when patakatenda utsatse mepfambi 3 dzaiita chifambi maavenues. Vanga vaine 3 BMW 318 series anga akafanana. I think that was around 2009. Kune tswanda dzamakona dzakabuda dzataipisa vachitaura on how they take your husbands, how they take your boyfriends, and how they ruin families. So I'm going to be talking about that witchcraft and how you may deal with it. Wesa ask yako reke ndio unatotisha manasika. Nai bishop ko anakumbira imari avo hama ikatadza kuvaudza inogadzirika sei. Okay, that's the danger. And the bishop let us say murume ane nharo imi maparidza zvakanaka kudai munhu uramba kuteerera. Unaona, okay, ndisati ndapindura nyaya yemari, rega nditangire iyi. Sorry kuti rega nditangira Bethel. Dambudziko redu isusu varume. Dambudziko redu isusu varume nderekuti we are too proud. Tine pride isingaite zvekuti we can't listen when another man is speaking. We are tinoita samabhuru. We don't believe that we don't know everything. You know, I've been talking ku WhatsApp group kwandoparidza ndichidzidzisa vanhu pamusoro petsika dzedu dzeculture chaiyo. Kwete zvekutanzi haleluya microphone, thank you Jesus. Tsika dzedu chaidzo inini ndiri muchawa. You know, culture yangu ndinobva kuMalawi. Paculture yedu isusu kana munhu abva zera taita kunonzi kuumbara kuenda kuchina Mwari. Kwatainodzidziswa kuti mudzimai anobatwa sei. Mudzimai kana ari kuperiod haakwirwi. Mudzimai kana akadaiswa hanzwai. Mudzimai haatsurwe pane vanhu. Zvandinotaura nhasi izvi zvinotaurwa kuchina Mwari. You know? Hamenomi mofuti mishonga yekusimbisa misana ikoko yataipiwa. You know?
Uchibuda imomo, you are a man who is responsible. You know even how to treat elders. You know that mudzimai anopiwa mari. You know kuti zvakati zvinonzwa. But dambudziko redu nderekuti izvezvi so. Mwana uchingomuzvara iwewe. Chichinoitika. Urikuendesa ECD, after ECD, akuenda boarding school, after boarding school, akuenda university, after university, uye akuenda kutabasa. 4 years down the line, he has got enough money to buy his own car, his own house and get married. Saka zvese anoziva, he's a great engineer, but he's poor in bed. He doesn't even know how to please a woman. He has not been trained. No one taught you. Kuti nyaya yekurana mudzimai haisi kuti unokwesa chete utunda wobuda imomo inawe kuti mudzimai wako anofadzwawo haazvizive zvese izvo zvamuta nezvazvezvo. Saka chichiri kuitika idambudziko ratovapo pamurume iyeye. Why? Mheno kuuniversity uku waidanana nagere waidanana nani vekuti aitakara nawe kuti you are good, you are so good. Nyamba chikunzi good imari yake yavaida kuti vanotenga lunch. Saka aipembedzwa nevasikana, saka anofunga kuti unogona kufadza vakadzi. Hakuna akamuudza chokwadi kuti hakuna chaunoziva. Saka unogona kugara nemudzimai vagoita vana 4, mudzimai asakamboricha ugazini haazvizive izvozvo. Ukada kumuudza kuti unopupufuruswa nemunorudzo zvekuinternet. Why? Ane mapast experiences akabhigwa nevanhu vanga vachida kusaifona mari out of him. Vakanzi vaida kungomufadza kungomupa mbiri asina. Iye haazvizive kuti haagone. Saka varume tine problem yekuti we think we know when we don't know. Haunokuita basa kuteerera zvafana zvimapasta zvimbavha izvo zvafana izvo zvinonyepa pasireke izvozvo. Zvinonyepa zvimafana zvinozvo. But hausikonera kuti kunyepa kwazvo kwaseva futi marriage yako. Because zvakanyepa kuti iwe uchachinja. Mukadzi wako akanyepera namuprofita kuti shingai mama, your husband dauna achinja in a short period of time, begin to fast and pray. Chakabata imba yako inhema dzomunofundisa. Zokuti iwe uchaita munhu kwaye, unofunga kuti mukadzi wako oramba uinaye, unofunga kuti uri munhu kwaye. Someone told her that you are going to change, you are going to be a better person. And those lies have sustained your marriage, which is what you want to sustain a marriage yako. Iwo sei usinganyumwe kuti kutaka kwese kwakaita mulife mako, zvese zvinhu zvakabhendezva. Your life is still persisting. Achiri pachikaramira newe. There are people who are telling you that you are going to change. Learn to listen to other men when they speak. Inini ndiri panapa ndinowana time yekuteerera saka ndine zvekutaura. I also listen when others are speaking. I don't know everything. Saka idambudziko zvako when it comes to men, they don't want to listen. Right, coming kunyaya yemari yayi. Ishungu dzangu kuti kana muchida kuti mutaure nezvayo muchida kuigadzirisa, ngaisagadziriswe kana paine problem yaitika. Let's say apa mari. Dambudziko redu ndekuti we always want to gadzirisa nyaya kana ichipisa baibai. Ndipo panoda kuigadzirisa. Ukaidaro inoita get out of hand. Because anofunga kuti you are up to something. Because already you are wakatodumbirwa nehasha. Saka don't try to solve my issues. You understand? Kana wakatsama. When you are having a conflict, waona tishwa manzvadzi yake yauya butimbe mari murume chikafu murume ukazotenda chikafu uzotora mari kumanzvadzi yake enono kuti hanzvadzi iwe uripo. Usataure nguva iyoyo. Ma-issues anosolvwa kana pasina chiripo muchitofara. I think there's something that I want us to talk about. I think it's good when my people need some help, they need to come through you. But they start talking when your people need help. Even if marriage is real, zvakanaka kuti uvaudze vauye vaya inini. So that balances our relationship. So that vasazofunga kuti munhu akaipa. Ndinongozvitaurirawo semudzimai, ndinofilawo manyemi kana uchiti enanona maguru wako obva waya pandiri ndobva ndava pandiri zvinonyatso also. Especially kana uchizwa murume wako indunya hanzwisisi. There is a way yaunotaura naye but uchida kunowa attaina the best result. Dambudziko nderekuti unozonyanya kuti
imini muneka munyavhurira munoita kana maona hama dzenyu muneka befu kamunoita munokurirwa mune level mupuzo ramuinayo every time pane hama dzenyu kana ndinotona muine dzvene muda kuti nditi munhu akaipa seri mune hama dzenyu saka the moment yaunotaura like that anoretaliate anoretaliate. Why? Because approach. Saka dzimweni dzenguva dambudziko renyu samadzimai riri paapproach. Unoziva here kuti mudzimai ega ega ane kamwe katoni kairritating munzeve dzemurume wake kekuti nomumeka sitaura zvinhu zvakanaka. Can a man tell his mother kuti taurai nemurora kana makuda mari? Yes, exactly. Ndizvo anofanira kutoita. Taurai nemurora wenyu mama. Hakusi kuti chabata mari mazuva ano. Ini ndikati handitomboita zvemari izvi. Taurai nemurora anokubatsirai. And they won't go out around the world. Zama dzangu ndakudzibudza kuti dzitaure newe. Zvinobva zvabalance. Because ukaudza iwewe amwene kuti taurai ineni kana ndida mari dzitaure nemwana wenyu mukomana, mwana wenyu haasisiri bachura. Hey, unenge watuka. Saka go via the husband so that the husband will talk to his people because iye ndiye anoziva language yaanogona kutaura nehama dzake. Uregedze kuva iwewo unogona kugadzirisa hama dzemurume wako. Hama dzacho imimiwo futi muri pano ndimi hama dzemurume mukwane futi vanhu imi. Kana hanzvadzi yako yakaroora enda vhaya maiguru. Even vachinyima enda vhaya maiguru. Enda unonyimiwa ikoko. Do not try kupinda pakati pevanhu chiti hanzvadzi yangu. We know where we are coming from together. Together yenyu yakapera. Ane munhu anaye mulife make. You must respect marriages. Because Paragona, what will the rimwe remember the same thing what we are talking about here. Saka make sure that you use the correct approach, because if you use the wrong approach, even in the nyaya you should know zona kuno kuwana very much counseling. Mataura anenge akuita nini asi anenge akaita nemunhu iye. Anoti bishop ndakamuudza mushemushi kuti Gibson usafambe usiku unopondwa mazuva kuchaita chibage chakakura. But paakataura naGibson anakudaro akati munotange mune power imwe munojimiwa mukadzipiwa mukafa mukasiya maradika pamuna kana mari yamukasiya kubhengi unofa. Dzidza kufamba pakachena murume mukuru unobva asvotwa akandobva retaliate. But idea iri right yekutsudza but language varume or something ndakakumbira tea then mukadzi wangu akatanga kuita se kundipopotera and you're like you won't go for some mukadzi wachanopereka kuti murume anongoti ndoda tea and she's beginning to shout. Nyamba it's not true. Haana kumbira tea, haanoti mama ndisiro tea. Akati tea pano inonwiwa here panapa. Uyata makakwana nezwa mama tea pano. Ina msitauri makapusa so ina ndokuti makaona mazise vanhu munofarisa. Tea pano inonwiwa amamwa tea nezweni. Yeah. Uzoya kumfundisa chiti ndakakumbira tea akandituka. Nyamba wakaikumbira sei? Okay, ndichivhara handivhare sinongorai imbondirorai maoko muchiendisawo malavu nemalikes ndakupedza but handisi kuzoenda ndisina para ish. Ndoda kuti muzive imimi vakaroorwa nevasati varoorwa nevasati varoora kuti okay. Ndoda kuti uzive kuti language yekurelationship haisiriyo language yekumarriage. Vazhinji tauraya mamarriages edu nekuda kwelanguage, the way we talk. Zvinhu zvinosekesa kandi zviri romantic kurelationship hazvisi zvinhu zviri romantic kumarriage. Saka nyaya dzanga dzichifadza dzinogona kukupasanisai. For example, ndinogona kunge ndiri relationship nabhebhe wangu ndoti ndakunoparadza kuSouth Africa baby obva nditi zvamuri ini murege kudzoka ikoko.
ndinofira kunge ari kundida stage zvokuti ari kutyira kuti I can't come back. So I'll say, I'm not back, don't worry, I'll come back for you. Kuneiko South Africa nichisiya iwe, you know. That same statement akataura taroorana kuti zvamurimi murege kudzoka ikoko, it's an insult. Saka kana ndindopenga utati nini ndogona kusiya mhuri yangu. Pastor Nels, welcome. Thank you so much for joining me. Ufoti ndopenga manje andizive kuti ndine mhuri muno. Unoona kuti zvamurimi muno murege kudzoka ikoko ndoda kwakadza sitofa. Saka ndine honest. Unoona ndiri munhu kuti ndikatosvika ngono akadzi andichadzoka. Enda uchindidhera. Do you know that I'm a man of God? Yeah. In now, I say it's a relationship. This is a relationship, this is marriage. So you need to be very, very sensitive on things that you used to laugh about in a relationship. You may not laugh about those same things in a marriage. Unofana kuzvizira izvozvo kuti inogona kutochinja zvamaiita kare ugofunga kuti mwoyo wako asachinja asachandida aiwa haana kuchinja chachinja inonzi marital status. Marital status iyoyo inochinja futi take majokes. Unoziva here kuti musikana akambudza kuti kunyange vanhu vekuba kwenyu vakasandida ini ndicharamba ndichikuda chete. Murelationship ndinyazoona kuti musikana wangu ari very resilient. But akataura kuti mumarriage akati kunyange hama dzako dzikasandida inini ndicharamba ndichikuda. Ndofunga kuti ari kuva arrogant zvekuti haasi ready kuda kumeka peace nehama dzangu. Chaari kune basa nacho ndini chete. Mutaura kuti manje urikuona hendo zvinhu zvaunongochita but uziva kuti idzi hama dzangu. You must try to make sure that you make peace. The same statement yakataura relationship ndikafara kuti dzina wangu akuti kunenge vanhu vakandivenga iye acharamba achidida is the same statement inogona kuti boanasi ukataura because ndinofunga kuti utaura nebasa nehama dzako ndebasa nerochata. So you need to be very, very careful. Kune dzimwe nhau dzisingataurike kumarriage dzaitaurika kurelationship. If you are not careful, uchataka kutrigger ma issues. Inogona kutanga kufunga kuti munhu wako achinja so, but asina kuchinja. Chachinja relationship ya muri, haisisi relationship ya marriage. Ndichipedza. Kamba rikawarning kuna vanhu vasina kuroorana. Vasati varoorana. Ndoda kuziva kuti marriage ne-relationship zvakasiyana. Kune vanhu vakanakira kudanana navo vasina kunakira kuroorana navo. Is a good boyfriend but is a bad husband. Saka ndoda kuti umeke sure kuti kana wakuda kuroorwa kana wakuda kuroora unofana kutomira futi mabreak kuti kwi utanga kufunga kuti anorooreka here. Kune vanhu varikuti ukada kudanana naye munogona kutodanana kusvikira Jesu achiburuka kumakore muchidanana musina kurambana. But ukangoroorana chete muite 2 years murambana. Why? Haana kunakira marriage, wakanakira relationship. So you must know that getting into a relationship with someone is a decision that you make. And then getting married to that person is another decision that you must make. Usati wakufundira kuenda mberi. Ndosaka kune vanhu vakadanana straight, they were so hot and they decided to get married. Asingazoti mumwe akati haasi mudzimai mukadzi chete. Haana kuzoti munhu uyu mufero haasi baba. Achipinda marriage, things changed. Uye haagone kuupgrade to the next level. Marriage itori imwe institution ine vanhu vanoparata ikoko pane musoro inodhonza. Relationship itori kune imwe institution kune vanhu vari romantic. Kune vamwe kuti anotokuendesa kunhu ndewe kunogocha naye anokugochesa anodidididi but the moment you get married haana kana capacity yekubhadhira rendi pamba pamunogara. Some next time ndingapedza zvinhu zvose. This is Bishop Musakei's number dzakapinwa up. You can get in touch with us for counseling, for prayer and for joining WhatsApp group. May God bless you. BMC out. Before I go out, let me just thank a few of you. Sister Otelia, Fatima Umari, Asisi Bwanji,
Chauta kudalitseni Pastor Nancy Chitaku. I've seen Ntuna Zembe. I saw Ru Gideon. I saw Kamura Kango Akafufu. Soko, thank you so much. Moyo Tanaka, bless you. Pamela Maoko, bless you, bless you. Epe Omatibiri, Wakadi Zako. Thank you so much for joining us, Sister Shumi, Sarah. Thank you so much for joining me. And Elder Kosoko, thank you so much. Ndaona Zakara Memo Shipala, ndikaona Rishaba, ndikaona wakati wande. Thank you so much. May you please like this and share it with as many people as possible, especially men, so that they may also hear and maybe we may change as men. God bless you. I'm out.